muri yeZimbabwe. Aiwa, pane video ratenderera, video raPhillip Chiyangwa. Aiwa, video iroroka amene kuti aimbofungei nokuti anotaura mashoko anonyasa kuexposa ZANU-PF, anotaura mashoko anonyasa kuexposa ZANU-PF achiti aiwa CCC hamuna future. Muri yeZimbabwe usati tapinda munyaya iyi nokuti chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Ndotoona kuti Phillip Chiyangwa pane video ranoposta paTwitter handle, pane video rinoposta paTwitter handle ichibudisa Phillip Chiyangwa achitaura kuti aiwa vanhu hafaniri kuenda kuCCC nokuti CCC hapana chamunowana, vanhu vafana kuuya kuZANU-PF nokuti kuZANU-PF tisinokupai mapermits, tisinokupai mari, tisinokupai zvese. ZANU-PF ndiyo yakabata zvinhu zvese, ZANU-PF ndiyo yakamonopoliza zvinhu zvese, zvinhu zvese zvakabatwa neZANU-PF. Aya mashoko aya pavidhio iri paTwitter handle. Aiwa, kana muchida kuona video iyi pine comment section medu munotora link ripo munoroona video iroro. Aiwa, muri yeZimbabwe apa paAbuda Musaga manje nokuti abva anyasa kutobuditsa pachena kuti aiwa ZANU-PF ndio iri corrupt. Kana uchida chinhu fana kujoina kuZANU-PF. Muri yeZimbabwe toona kuti pane munhu anobva uya paTwitter handle papage refreelance achiti I want to ask kuti some politicians when making statements do they think before they say what they want to say? If I were the president of the political party and one of my cabinets made such a statement, I would fire him straight away. This is nonsense. Ndozvataura nemunhu kuti aiwa ndaimufire Phillip Chiyangwa nemashoko ataura exposa musangano ndotungamirwa navemasondamutso mnangagwa. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzai kuti mofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Musaka kana subscribe, kulike, kuchena notina on the bell icon. Tombochiona maupdates anokupa pano paZim News Live.